kurarama inyasha vandinorarama navo vane ukasha havadi kuti ndite chakanaka ukagona sunganidza vanoumba daka saka Jehovha inzwaiwo kuchema kwangu ndoda kuti mukombere vavenge vangu mapedza mundiratidza chinzvimbo changu ndoda kurarama olaifu yandinoti yangu Adiko magurumo kaita sekono rwendo ari pano. Andakati kutonzwa kane vanhu kane pandakatobva kakusauti uko watotika mukoma wako wakurwaraka ndazwa ndakatoti ndichitosvika kana ndichitouya kuno asi avese vari sei zvavo kamukoma vari sei asi kudya vakudya ka amawaniso asi ndangogara kandichimuudza kamukoma pane dhati dhekara ndakamuona panonzi mafunga ujukume urimemba pavidhio kapapa ndakamuona uyu mukoma wangu achiita zvinhu zvake pavidhio papa ndakamuona saka vakadini kumutsiura bamini mwana wamai azokuti waidana nezvimachosa junior zvipaizvimadaivaizviinire zvaidanana nazvo zvino zvinoondiunzire chirwere bamahwani gaindiseke zvinhu zvacho bamini zvakaoma veduwe saka namose rugare ndatambura bamini nemwana uyu wamunoona ndatambura handina kana chinhu ndinomuka makusene gaga ndichaenda kumaricho ndouya ndonga ndimuromhanya undombikira zvibota izvozvo vari pao mwana wamai mukoma ndakutofunga zvangu kumusiyeni ndosiya zvangu ndozvisiya zviripopo ndoenda ndondoshanda ndingadini bamuni ndorarama ngeindega panapa nemwana mwana undekurwa upfeka ndodini bamuni sezvamunoziva kakuti mushamukadzi mukasiya kamukoma wanga ari pano anongorara ipapo kakangovata so ingawate bamuni wakandirwadzisa mwana rumo wakagara joni nguva yakareba izvozvi kuya apa ragore rechingani bamuni zvamunoziya 14 years munhu ari mujoni pasina nahalo asingandifonera asingadini waakundiurira nechirwere ndodini bamunini ndodini nezera rangu rineri bamunini ida munhu wenyu kuleziva tinomuda mwana wamenyu iye mwana zvakatosimba akatosimba kwai awasimba ndini apana kana rasengera vano vakamusiya ari mudumbu mwana kutotika izvo zvimwana wakura kudai kana randa zvaro rokuti mwana unoda kurya kana hembe zvayo kupfeka ndini kumai iwona baba apana kana nachimwe chaaimuitira apana mwakamai makasimba ere ikavhulazi miri kurwadza asi kana ngokudza kamukoma wangu uchiita kazvinhu kakusa kuti kusakanganwa ka ndikazvifunga kureriya choni nauwo kuzonaka paka uchiwati vakandite benzi baba bamuni kundite benzi kundisiya ndega pamba inini kana kumbofona kana kundorarama nemaricho izvezvi wakuenda akumushandira sinzi akaenda asi babapimisa naro waakuchitite zvino zvingekuti waakurwara babapi sinzi pawanga wari kujoniku kana kumbondirangarirawo izvozvi wakuenda chirwere mwedzi wese wakararapo hapana kana chanogona kutoileti akoni kuenda kudya kwacho ndinomupakisa hapana kana chanogona mukoma wanyu haaripo saka pane mumwe makamboudza ere kuti akabva kusauti achirwara mukutoonaka kuti akatorara izvozvi pakatopinda munhu kaanotovhunduka kabhokozi mukuona mavatira vakatoita chaiwo chaiwo kuti haziwa ndakaudza vanhu vakawanda bambiri hakuna munhu wandisina kuudza ana baba ana mai ana tete vazukuru vese vepagazwi ndakaudza but kana hwana akamboti action hapana yes makaita kokuti vanhu kakulezi mufaka kumbaenda kuti vanhu ka muchita zvinhu chivanhu cheedzere bamunini edzi akazvotsvagira nemajosa ake joniyo ndoende kuti vanhu chipi bamunini cheedzi ndazoi ndichiti akambondatsiri ndichiti ndakambovaudzavo kuti siyezve mujolo izvi zvekudzi mukupisaka apa chirwere
Bokuti mokopisa chirwere chacho vakachichengeta nguva yakareba asi kuchipatara takaenda vakapuwa mapirizi saka vasi kumwa chiko chikunetsa noipona pari baba b nemakoda abuda nepari nepari tsaya dzaapabanze kudai kumirire guwa saka musaseka kakulezi pamini kuseka namose rugare ndatambura nepanomainu zvezvivanani zvanani ndofida nabotengerwa mabanana akabikwa pamaimopera apo auya akabikwa mabanana wazozvotisa zvake kuisa mhiripiri mabanana akabikwa akuita sekona mukoma zvikwere zvamukutaura izvo kana kuti zvakutoafekta nebrand dzenyuka zvikwere ndakarichitano mavire mabanana ane mhiripiri kana kuti chiri yataitya kusauthia mabanana haisi mhiripiri asi danga ari machiyano nezvamakaita mumbomuka kadi mbomuona kakukosi ile mutime brother wakisese zvakafara kudai amushingirira nimbomuona ona vana vamai mati ndifukorochera zvakaoma mumba mnini ndatojaira nhamo ndakasamba makore akawanda asi iko chiko nemimwe kulezi shuka bhurukwa rekuti mungavapfeka here mungavapfekedzaka chikoini pamnini eo mabhurukwa akatoonakirawo saka ini ndikubvunza kuti vangoripfeka here bhurukwa ravakapfeka here shuka sokuita sokunge anonzi chiko big show hanzi magenuri mabhurukwa inosenzi yacho kaini mabhurukwa anokatonakawo kumurwere pamnini atindivapfekedze bhurukwa rakatambanuka ngekuti anobataya anorwadza baba munini anenge ndikavapfekeza rakabata vanoti muri kunditonisa so masokisa vakapfeka vanoti vari kutoniswa ndivona saka ndozvidini pamwe saka makasindwa here bhurukulazi tatosimba tatogwinya vatogwinyava dai makavana vachasvika pamunini eish kuti zvinhu zvacho so vakomana vanga vachiita zvinhu zvavo kuseri kujono nau mwako vaonaka ndikangoita zvakanaka onini handichaendi kusauthi saka mune makutosweraka mombe dziri pakadziko kunza uku mune makutorimaka tichitotumirawo mbeuka zvimari muchitenga chimbeuka because ndo zvitoripo mukadzoka uko munoita zvinhu zvisingaiti uku muchiita zvinhu zvimwe zvisingaiti kujono ndakugara namukadzi wangu ndokushingirira pamunini mwana wamenyu kuti apore ndombuzama handizotaimwana wamenyu akapora aacharikwiri bhazi kuenda iwo anenge aona kuti mari yekuuya kana unotsvaga baba munini kana akatoiona ndinoti ngatitsvage tikwire teshe tiende nemwana asi makasimba kulezi mwari ngamuwedzere makore ekurarama kulezi shuwa mune mwoyo ukonaka mukonaka kuti vakumuda kuleza mukuzona shuwa mukadzi haraswa akadai neuyu ndakashingirira kudhaya pamunini izvochiwauya gore ra15 apa vakatogerwa zvinhu zvakanaka so pakamafamba hamuna kumbono ndaida kuda mhiripiri hanzi mungodachi mungoda mhiripiri mukuita se mhiripiri ikaswa mabanana kana maorenji nesokumwa asi zvakuafekta ninanzika inzeve inonzi chiko its brain nekuti maorenji ana mabanana ndakamarota mari kunesura ndakarara pamwe ndorini pamwe zvimwe ndikaita zviri nani saka mukangoisa yenyu mhiripiri maorenji zvavanoti baba munini ndikabike muriwo panapa ndikaisa munyu unozakozi imbowedzere munyu ndowedzera imbowedzere munyu wavanorya panapa baba munini here
Anditosiwo kuti zvakambotodzi. Ndiuzoka izvi. Hanzi Sadza ndotopinda nakaite mvura. kamwe kachitsumoka kunzi hanzi andakunduka kangano zvangu but kariko kachitsumo ikako kanonzi kachi hanzi apa ukona wakapfeka wangohasimba paiwo uchiri kurememba patakatenga weekend pay patakatenga havadi kuti ndite chakanaka ukagona sunganidza vanoupadaka saka Jehovha inzwaiwo kuchema kwangu ndoda kuti kukomborera zvenge vanhu mundiratidza chinzvimbo changu ndoda kurarama olaifu yambinoriyangu ndakushirawo zaniika pano iyi ndokwetei ndine chiseko chenyika munhu wese anoti ndakambomirawo zaniika pano iyi ndokwetei handidupendu wekukumbira kana kuswera ndichinyengerera ishandione zvandokumbira mundiipowo zvindoshuvira handidiri ngweziso rinditarire ndinoda renyu